Hello. Hello. Apostle Shoni. Yeah, ndini. Apostle Shoni ga. Yes. Makadi Apostle Shoni. Lufara hangu makadini. Ndiri right. Okay. Kune anniversary ilikomso ani karazia. Iriko Saturday ino ne Sunday 2 days celebration. Iko chinyatso kuitwa nezveke sir. Tinenge tichicelebrate 3 years the ministry. Kuna matira vanhu nechichi. Oh, ndida kuuya avo zvenyu munotendedza kuuya. Definitely munhu wese anotenderwa kuuya. Motoda vanhu vose kuti vatouya kuchechi. Everybody. Ndovuya handiregi ndendiriko. Wow, okay. Mukadzi wenyu anigariko. Mukadzi wangu obviously anenge ariko. Yes. Apostle vani ndakarega kuuya ndouya ini. Wife. Padhuze nemi. Ndigare pedo nemi. Zvichiita here. Peri kwadetionekwa navanhu vose ndakagara paside pedu. No, ndifunga kuti Zvazerema Apostle. ndine mukadzi muri kuvinga chechi kana kuti ndine mukadzi. Yezvo ndofambira chechi zvazviti idangoziva kuti zvakamira sei kamuzviraundi. No, ndiri married. Kodliwa here? Ya, chikafu chinenge chiriko. Yezvo ndozvati kavanhu vaipemberera kofangwa kudliwa. Ndovuya handati motoda vanhu vose kuti vaepike. Ndovuya ndodati ndazodzoka ndine testimony koko kuchechi kwenyu koko. Ndakuzozvimuzondidheliva ndineti vanhu vanoti kwai ndinoba ndine makuhwa ndine musikawa ndoda kuti muzondibvisa zvose zvozvo. Don't worry, toizisota nyaya idzodzo. Right. Yeah. Right, Apostle Shoni. Okay. Mazoti ni mukadzi. Aiwa, don't worry, I'm married. Right, bye-bye. Okay. Kuita ministry uchiri boys basa chero. Funza zvemukadzi zvadarosvika nekuda kutanga kutogara kumberi unofanira kunge uchigara mukadzi. Tight marking.